Makadi muri Zimbabwe, kufara kusangana nemi pano pachibanda media. Zita rangu ndichitwa Pelagia Kwamburwa kana kuti Sokostina muri Zimbabwe. Ndiri pano ndiri kuno kunzvimbo yandiri ku Waterfalls kwandasanganawo namama kana kuti gogo ava vari kutaura kuti ivo vane makore more than 10 years vasingatauri nevana vavo. Vana vakangovasiya vakadaro. Izvi zvichiuya kana kuti zvichiunzwa nekuburikidza kwekuti vana ava vari kuti amai ava ndo vari kuvaroya mukati meupenyu hwavo kana kuti mamisfortunes aiitika mukati meupenyu hwevana vavo anga achikonzereswa namai ava. Saka mai ava vari kungorarama upenyu vari vega. Vana vavo hapana anotaura navo, hapana wehukama vanotaura navo. Saka nhasi tauya kuno kuti tikurukure navo tinzwe kuti zvakatanga sei kuti nhasi vangokurarama. Munhu akabereka vana vake. Indoziva kuti vana mai vari kuona zvinorwadza uchinge wabereka vana vako. Unenge uchishuvirwa kuti vana ava kana ndavaberekawo mangwana vanondichengeta, hanzi chibereke chigokuberekawo. Asi kuna mai ava hazvizvo kuitika nekuti vana vavo havatauri navo, havana kana chavanoita neupenyu hwavo. Vari kusvika pakurarama vangori vega nekuda kwekuti vana vari kuti amai muri muroyi kana kuti amai ndimi muri kutiroya kuti zvinhu zvedu zvisafambe zvakanaka. Saka muri Zimbabwe haizi nyaya yakanaka, inyaya inochemedza, inyaya inosuvisa. Regai tikurukure namama kana kuti nagogo tinzwe kuti zvakambofamba sei. Ndinokuchingamidzai gogo, makadini? Ndiripo hangu, makadiyo? Tiripo. Gogo, munganditaurirawo zita renyu nemakore enyu kuberekwa? Inini ndinonzi Gogo Ngandi kana kuti zita rangu rekutanga Joyce Ngandi. Ndakaberekwa mugore ra1955. Ndane makore 70, ndakushandira rechi 70. Mushandira chi 70. Munosvitsa 70 rini? Muna Juni. Alright, ndimanje manje ka. Alright. Gogo, ndauya pano kuti tikurukure. Tinzwe kuti chii chakaitika nhasi muri kusvika pakurara makabereka vana venyu. Muchiti panhoroondo vana makabereka sei, vakawanda sei, kuti nhasi vazosvika kuti vana mukurarama muri mega mungori pano pasina anokuonai, asi mimwe muchitaura kuti vana ndakabereka, vana vari kundisiya vachinditi ini ndinoroya kana kuti ndinokanganisa zvinhu zvavo kuti zvifambe zvakanaka. Saka tiri kuda nhoroondo yacho kuti zvakafamba sei. Ini ndichiwanikwa nababa vevana 4. Ndakawanikwa muno muHarare chigara muHighfields. Ndaigara nasekuru wangu, hanzvadzi yamai vangu. Saka ndakazongoendeswa kumusha kwacho kwaMurehwa. Ndatove nemwana ndakazoendeswa kumusha ndakunzi ndinoroorwa. Ndakabvisirwa $30. Pa$30 iyoyo kwakabva kwanzi vana sekuru wangu vakandirera vaende neni tiende kwaMurehwa vanoratidzwa mombe. Saka hatina mari, tipei mari iyoyo. $30 yacho ndo yavakapuwa. Tichibva tadzokera kuya kwaMurehwa. Wachibva wasvika ikoko mukoma womurume wangu akabva ati hazviite, hapana mari yekuti tiite munongedzo kudii, zvakawanda zvinodiwa ipapo, saka tichazokudaidzai, dzokerai. Sekuru wangu, vana sekuru wangu vaviri vakabva vadzokera. Ini ndobva ndagara kusvika ndatozopuwa imba ndakutobikawo mangu ndega, ndatovakawo pangu pandanga ndakugara. Ndagara ndakabva ndaita mwana wechipiri. Kunetsana kwakabva kwatanga. Ndauya kuzosungunuka kuno kuHarare ndichiti mazuva angu asati asvika. Saka nhumbu yakabva yangorwadza, bva ndatongoenda kuHarare hospital. Iye haana kana kutomboteera. Inini ndaingobetserwa nevakoma vake, vamwe vana kwamainini vake ndo vaingondibetsera. Chero pamwana wekutanga ndakatoenda naye akaputirwa negumbeze kubva muno muHarare ndichikwira bhazi, iye ndisingatomboziva kuti anenge ari kupi. Kureva murume wenyu? Murume wangu yaanga asingatomboteera, aingoti zvekuteera zvepuresha ndo zvaaingoita. Asi vanhu vaingonditi shinga ndo zvinoita dzimba, uye futi muri mwana mudiki. Ini ndanga ndine 14 years, iye anga atori muhombe kwandiri. Ndikangoshingirira ndikaenda kwaMurehwa ndikanogara. Ndopandakazoita mwana wepiri yeyuyu.
haana kana kutomboteera. Akauya negirlfriend yake neshamwari yake kumabvuku kwatanga taugara kumba kwemukoma wake. Ndobvaanzi bvaenda kumba kwambuya vangu bvaanoudzwa kunzi mukadzi wako akaenda nezuro kuHarare Hospital. Saka hapana zvatiri kuziva. Zvikanzi ndokwandiri kuenda. Mukoma wake ndiye akazoteera zuva rechimangwana kumazuva rodoka abva kubasa. Ndiye akauya netumabhisiketsi twake twetiki twainge turi 6 tudiki diki ndotwaakandiigira. Ndiye akaona ndasungunuka. Ndiye akazonoudza mbuya vangu kuti asungunuka asi anga achida kuitwa operation. Ndainochida kuiswa operation achinzi mwana akachinjika mudumbu. Ndio second born yangu yakazofa iyoyo. Ndobva inini iye bvati takutoenda kuHarare Hospital. Haana kumboenda kumbouya. Mbuya vangu vai vakapopota vakabva vapuwa $10 nababa mukuru ivavo. Iye ndobva anyeba kuti akandipa mari asina chaakandipa. Pandakabva kumusha ndakatomuteera kubasa kwake akandipa $3 ndikatenga manapukeni 4 yemwana maWoolworth paMarket Square ndichibva ndaenda kumabvuku. Saka ndanosvika baba mukuru mbuya vai vakabva vapuwa mari $10 zvikanzi mochienda mogonovaona. Ndobva vauya iri Monday kuHarare Hospital. Ndobva wangosvika ndovvakanditora tikafamba kuenda munokwirirwa mabhazi kuti tiende kutaundi. Ndobva takwira nemwana ndobva tasvika kumba kuya. Ndobva vazonondiperekedza kumba. Saka iye musi wacho iwoyo haana kuuya. Mangwana acho chipiri baba mukuru ava vakabva vaenda kumusha kuofu. Ndopaiye akabva auya usiku. Inini ndandabika sadza nelacto. Ndopaakasvika nemota neshamwari yake negirlfriend yavo. Ndobva vangonoka ndobva vapinda. Vapinda mumba muya umu. Ndobva zvanzi tiri kuda sadza. Ndobva ndatora sadza riya bvandaisa patebhuru kuti vadye nevamwe wacho. Iye ndobva atonopinda mubhedhuru. Ndobva anotora kacheche kaya kekuti andopa vai. Saka ini pandakangoona izvozvo ndakabva ndasiya zvese izvi. Ndobva ndatobvuta mwana uya bva ndadzorera mumba ndikati mwana maakuda kuzomuonera pano. Makauya pano mukanzwa kuti ndiri kuHarare Hospital hamuna kugona kuuya. Nhasi ndauya nemwana pano maakuchida kuchionera mwana pano. Vamwe wacho vai vakabva vabuda. Zvikanzi haungatipe sadza nelacto. Haungabike nelacto. Hatidye izvozvo. Vamwe wacho nemukadzi uya vanga vainaye handizivi kuti kumota kwacho kwakuine mumwe kwakutotanga kundirwisa apa munhu ndabva kumaternity. Otanga kundirwisa. Atovhara dhoo. Vamwe baba wepanext door ndo vakazouya nepahwindo vakati hazviite. Tikatorwisana vana mwari pasi mwari pamubhedha. Tikarwisana mumba imomo ndikamuruma chigunwe zvokuti akatozonosonwa mastichi kuti andiregedze nokuti aindidzipa. Saka makuseni mbuya vangu vakati regai ndinoona munhu kuti arara sei. Ndopavakatosvika ndichitokorobha ropa riya iri raingomwaika mumba muya. Vakati kochii? Ndobva ndavatsanangurira kuti ndizvozvo zvazvakaitika. Ndobva vaenda kumba. Bva vanoswera vari kumba kwavo. Kumanheru sekuru vachiuya vaishanda kwaFeko. Vachidzoka kumabvuku vakabva vati vaudzwa nyaya. Ndopavakabva varwadziwa sekuru vaya. Havana kumboda kuuya kumba kuya. Vakabva vangobuda vachibva vauya kuHighfields kwakuine mukoma wavo sekuru vakuru vakandirera vanga vari kumusha. Vanga vauya vaitodawo kudzokera kumusha. Ndobva vati handei mwana ari kutambudzwa. Anorohwa iye abva kuchipatara. Handei. Ndobva tangonosvika. Saka baba mukuru namai guru vai vanga vauyawo kubva kumusha vanga vari mumba. Iye anga abhanidzwa chigunwe chiya achiti asonwa mastichi. Ndobva vangonoka kuma12 evening dzeusiku. Zvikanzi vhurai dhoo. Ndobva vapinda. Ndobva vamhoreswa. Ndobva vangoti iwe rongedza zvinhu zvako tiende. Ndobva vanababa mukuru vai vakuti hazviite kuti arongedze.
madii kuchisiya vanhu vanotadzirana mudzimba zvikanzi kana hazviiti. Ndobva ndangotora mabhegi remwana remanapukeni nevana vangu vaya, mbatya zvinhu zvese zvakasara mumba imomo, nedhishi randakanga ndatenga rekugezera mwana mucheche. Ndobva tangotakurwa bva mumba kwasekuru. Mangwana kuseni bva tangonzi pindai mubhazi muende kumusha kwaMutoko kwasekuru wangu. Bva taenda kumusha kuya ndokunogara. Ndaitobatsirwa nambuya vai vachinditova ropa ranga radunduvira mudumbu ndisisakwanisa semunhu akanga ane mwana mucheche. Ndagara ndine vana vai vari vaviri. Ndakazoti ndati regai ndiende kuHarare ndinoti ndiri kuda sipo. Saka ndakauya nevana vai vari vaviri vasikana ivava. Ndobva ndasvika kumba kwambuya wangu kuMaunda Aputeni kwavaigara. Ndobva ndati ndauya kuti ndiende kuti andipowo sipo, haasi kutombonditumira kana sipo kana chii, hapana chaanotumira. Mbuya vaya ndobva vandipa mari pandaenda kubasa kwacho. Ndobva ndakasvika kubasa kwacho achinzi aenda kumusha baba wake vashaya. Pandakadzokera kuna mbuya vakabva vati handina mari yekuti ndikuperekedze. Iwewe chidi mari iyi yekuenda nekudzoka. Uende kumusha kwacho kwaMurewa unobata maoko. Pandaenda kumusha kwayo saka ndakatosvika vanga vatovigwa musi wacho iwoyo. Iye manje akabva azoti akuda kudzokera zvikanzi handisisina mari, ndipowo mari yako yekudzokeresa. Ini handina kunge ndaziva kuti vari kutoitira kuti ndichigara ipapa ndozvavarangana. Ndobva zvanzi handisina mari yekudzokeresa, ndokutumira mari yako uchibva wazobva zvako wazodzokera. Ndobva ndamupa mari iya. Ndomagariro andakabva ndaita, ndatopuhwa imba, ndakutorimawo zvinhu zvangu ndichingogara nditambura. Asi kuti anditengere fertilizer chaiyo aitonetsa, zvanga zvisingaiti. Ndaitambura zvandaingotambura ndichingonzi shinga ndozvazvinoita. Vana vadiki vanenge vachiri kuda zvepuresha, ndaingoshinga. Musha mukadzi ndichingoshingirira kusvika takazogara. Ndofunga ndakagara 7 years. Ndopandanga ndakunyanya kushungurudzwa ndine vana vaviri. Ndichinzi wakaroora mukadzi asingazvari. Ininiwo kumba kwamai vangu tatakaberekwawo tiri vaviri vasikana. Mainini vangu vanga vane vana vasikana vaviri. Mwana wehanzvadzi yamai vangu anga aine vana vasikana vaviri. Munin'ina wangu anga aine vana vasikana vangani vaviri. Zvikanzi ungaroore mukadzi anobereka senjiwa. Ndaishungurudzwa ndichishungurudzwa. Asi nekufamba kwenguva ndakazouya ndichibva kumusha ndichirwara. Ndobva ndaenda kwaBudhura kwadokta ndapuwa mari nana mai. Amai vangu vainge vachiri kushanda. Ndapuwa mari iyoyo. Ndakabva ndaenda kwaBudhura kuMagaba. Anga asati afa dokta iyi. Ndobva andirapa. Ndobva ndamuudza bati une vana vangani, mwana wako mudikani. Ndikati ane 7 years. Zvikanzi kuti murume wako agozouya kuno muuye mese nemurume wako. Ndakazomuudza akabvuma tikaenda ikoko. Ndokwandakauchikwa kuti ndikwanise kuita vana vakomana. Bva ndaita mwana mukomana. Ndakabva ndaita nhumbu bva ndaita mwana mukomana. Ndaita mwana mukomana ndakamusungunuka 1980. Ndobva ndakamusungunuka. Vana vavangani vavatatu. Saka ndopandakanga ndakuita zvekuti dai ndawanawo chistendi yangu. Ndawanawo pekugara. Pane kuti ndigogara ndiri muroja. Ko vana vangu ava vanozoita sei? Nemurume wangu zvaanoita. Saka ndakaenda kuRemembrance ndikanofira fomu ndikanodii zvese tikaita. Tisati tasvika apa ndakuti dzokerei kumashure. 78 hondo ichiriko. Akauya kuLivi. Inini handina kuziva urongwa hwawo hwaanga aronga. Zvikanzi inini kuHarare ndiri kubatirwa mainikamu yakawanda nekuda kwekuti handina mutato. Saka iwewe ndoda kuti angatotaura nasekuru wake toda kuti tiende kwaMurewa tinochata. Kuitira kuti inikamu yangu ipote ichidzikira.
Saka inini nekudawo kuti dai ndapfeka bhachi rekuchechi, sezvo kwakusingaite kuti unopuwa bhachi rekuchechi iwe usina muchato, ndakangozvigamuchira zvikanzi asi kana usingadi wobva watoona kuti wabva pano, handidi kugara newe, ndotsvaga munhu anobvuma kuchata neni. Sekuru vayo vabva vati aiwa, inini ndinonopupura kuti zvakadai zvakadai, asi iwewe unobva wazonobvisawo zvinhu izvi. Ndo muchato wacho ndo akabva angotora ipapo ndiaigara nawo, ini handina kuzomboubata. Ndobva taenda bva tanochata, iri nguva yehondo kuchitorwiwa kwachifi Mangwende, ndokwatakanochatirwa. Tachata tadzoka, abva atora muchato, ndiri kunogadzirisa izvi. Saka aingogara kuHarare, abva atogara kumahosteri achiitira kuti ini ndisagare muHarare, nokuti anenge achingoti handina imba, ndogara kumahosteri. Saka iniwo ndo pandaiti ndikauya ndikasvika kwana mai vangu ndikapuwawo kamari kandapuwa, ndatoendawo kuRemembrance kuya, ndikati zvapane muchato, bvandaendesawo muchato uya. Saka ndaingozoti kana ndikatengesa zvirimwa zvangu, kana ndikaendawo kunohodha ndichitengesa, ndikawana kamari kandinosungirira, ndaibva ndaenda kupi? KuRemembrance ndonopawo vanhu vaya kuti vandipushirewo fomu riya. Ndani mwana yeyu wenumber 3 mukomana uyu. Ndakabva ndazoita passport, ndobva ndakuenda kuBotswana. Ndaenda kuBotswana, ini handida kuziva kuti ndatove nenhumbu. Ndabva ndadzoka. Pandakadzoka, ndopandakanzwa kuti handisi kunzwa zvakanaka. Ndobva ndaenda kuMagaba kuya, ndobva atonditi wani pamiri. Saka uyu mwana uyu akaita gore ne7 months, wechinumber 3, mukomana uyu asingafambi. Ndopaakanditi hazviite, panapa pagarwe, ndawana imba. Pogarwa nemunhu ane musekure wenhumbu nemwana asingafambi, ndinonyara neshamwari dzangu. Nhumbu iyo inofanirwa kubviswa. Akaenda kuNational, mhino kwaakandouya nemushonga wake. Auya nemushonga uye yakanga iri Sunday. Auya nemushonga uyu, ndobva handiti mushonga unoisa muporiji, wodya poriji riya. Saka indakabika vana vasikana 2 vangu vasara kumusha, ndandine ndumure yangu iyi nenhumbu iyoyo. Ndobva ndabika sadza, ndumure ndaipa sadza, iye ndamupa sadza. Inini ndobva ndaisa poriji mukapu. Ndaisa mukapu muya, ndobva ndaisa mushonga uyu. Pandakadya poriji riya, ndobva ndapedza kudya poriji, ndakangonokora misuwa 2. Ndobva ndanzwa sendiri kuda kurutsa. Pandakasumuka kunopinda mutoilet, ndakatanga kurutsa nekuchaya. Handina kuti mushonga ndewe wainzi ndewe kubvisa nhumbu. Mamabvumirana nazvo kubvisa nhumbu? Ndakangotiwo zvimwe semunhu ndaidawo nokuti ndakananzikana usinobvisa nhumbu, woenda kupi? KwaMutoko, hondo yapera. Kana kuti kwaMurewa, wonorerera vana ivava ikoko. Saka indaiziva nedambudziko rekuti haana kana chaanokupa kana bhari sipo zvaro. Mama kuitira imba yenyu? Ndakuitirawo imba, ndichiti zvimwe ndokuti ndirere vana vangu pane mwana wangu mukomana uyu, imba ndanayo. Zvino apa kuti pana apagarwezve. Ndobva azondodaidza ambulenzi, nekwandakatakurwa kuenda kuParirenyatwa hapana chandaiziva, ndaive naye nendumure iye. Asvika iye akabvunzwa kunzi chii chaitika, zvikanzi adya mushonga wokubvisa nhumbu. Zvikanzi auwana kupi, zvikanzi handizivi. Ndobva handirambira. Saka ini pandakanoiswa kuwodhi, pakazoiswa mwana pedyo neni, iye ndobva hanzi ararewo paakanzi agare ipapo, nokuti hazvichaita kuti aende kumba nemwana usiku, anopondwa nematsotsi. Kuma4 ndakugezwa, ndopandakanzwa kuti zvikanzi nanesi uya, ko iwe wakazviitirei izvozvo? Kubva ndati ko ndiri kupi? Zvikanzi hausi kuziva kuti uri kupi? Ndikati handisi kuziva kuti ndiri kupi. Zvikanzi uri kuParirenyatwa, wakadya mushonga wokubvisa nhumbu. Vanga vazviona mumapepa muya,
uri kuona mvura iri papa iyi zvawatomuka kudai iri kudiwa unzi upere. Uku ndakaiswa madhiripi kwese kwese maoko aya ndakadai so iri kuda kunzi unwe upedze. Wakazviitirei izvozvo? Ndikati ndiye akauya nawo zvikanzi aiyo apa akanyora kuti iwe wamhenuka wakawana mushonga wekubvisa nhumbu. Saka madhokta aya iye akazonzi aende kumba. Paenda nemwana uya ndopaakasara kutoti mwana uya atizwa naamai vacho. Ini ndobva ndasara ndobva azoya madhoktasi ndobva vati taona zviri right, mwana ari normal ari mudumbu, nhumbu haina kumbobva, iwewe uri right, unonwa mvura, uramba uchinwa mvura yakawanda, zvinodii zvinoita. Ina handina kuzivawo kuti shamwari yangu ndo mazuva akafa Simon Mazorodzi ende ainge achiziva pamba. Ambouya akaona pamba pakakiwa akafunga kuti ini ndaenda kuHeroes yeka kunoviga Simon Mazorodzi. Ndobva ndaenda ndopaakazonodii, paakazonodzoka ndobva ndamuudza kuti ndiro zvakadai zvakadai zvakadai. Ndopaakati aiwa iwewe chirega kudaro, ona ini handina mwana. Inini kana wazvara mwana uyu nemurume wangu uyu wandinaye, ukazvara mwana isusu tinoadopta mwana. Iwewe wada murume wogara nemurume wako, isusu totora mwana tochengeta hedu mwana wetani wedu. Haungafire mwana kokunogara kana kumusha kwamutoko kune sekuru wako, zviri nani uri mupenyu. Mai vako ndo vachanzi mai vemushakabvu, iye mai vake vanenge vachinzi mai vanhingi. Hazviitei zvawaita izvi. Ndandisingazivi. Saka ndopandakabva ndazongofunga kuningira kusvika ndakazoenda kumusha kwake, nhumbu yakakura yasvika 8 months. Ndopandakanyorera tsamba sekuru vaya kuti sekuru onai pane nguva izvinizvi vana ndakutoita wechi4. Hapana kana chamakazombodaidzwa kunzi uyai. Imimi chiuyai mutaure zvepfuma yenyu. Ndobva vauyawo sekuru vaya, vakazouya vari 1. Ndobva vauya sekuru vaya, pfuma yedu zvikanzi vazoziva sei kuti ini ndiri pano kuLivhi, pane zvakaitika. Ndikati hapana zvandiri kumboziva ini. Saka ndobva zvanzi aiwa tinodii, zvikanzi tinozokudaidzai, zvikanzi ndaona kuti muri matsotsi, inini handichasiyi wangu. Saka ndakasiya vana vaya 2 vasikana vaya vanoenda kuchikoro. Ndobva ndatakura ndumure nenhumbu iya ndokuenda kumusha. Ndobva zvazvachose kusvika ndazoti sekuru mazuva angu akwana. Inini handina kana chii, hapana kwandakanyoresa kunoku. Inini ndakutoenda kuHarare ikoko. Ndinongosvika nokuti pamba apaka ndo pandakaitira nhumbu. Ndobva ndauya. Ndakangosvika musi iwoyo mangwana acho ndobva ndati ndoda kunogadzirwa musoro. Pandakaenda kutaundi kunogadzirwa musoro, nhumbu yabva yatotanga kudii, kuburitsa mvura. Ndadzoka kumanheru iye asipo, anga ari kubasa. Paakauya akangoonawo ndandisagona kufamba, ndatoita dhishi ndandangoitira mudhishi rewasheni. Ndobva azonotsvaga mota. Ndobva ndatakurwa bva ndaendeswa kuKambuzu. Sevanhu tisiri kunyatsotaudzana. Bva ndaendeswa kuKambuzuma. Bva ndakazosungunuka kuma4 AM kuKambuzu makuya. Makuseni ndobva amukira kuuya neshamwari yake. Ndobva atonzi vakasungunuka vaona ndine mwana. Asi pane dambudziko. Mai vacho vari kurwara. Saka vari kufanirwa kuenda, toda kutovadaidzira amburenzi yekuti vaende kuHarare hospital. Iye ndopaakaona mwana uya apuwa nemanesi. Zvikanzi izvozvi mwana uyu uchazomuudza kuti ndakambokupa mushonga wekubvisa nhumbu. Haufanirwi kuzvitaura izvozvo muhospital imomo. Ndobva ndangonyarara semunhu ndairwara. Ndobva ndazodaidzirwa ambulenzi pandaenda kuHarare hospital. KuHarare hospital ndokwandakazoona kuti mwana uya futi ane chii, ane yellow.
ndobva ndataurira madhokta, dhokta uye ndobva amuona, ndobva arapwa, ndobva anzi munonomupa gurukosi muchimwisa pazuva kuitira kuti ipere. Ndobva inini ndobva ndazoti inini handiti uri kuziva kuti ndakaningirika, ndiri mumaoko mana sekuru, ndakudzokera kupi? Kumusha kwandakabva. Ndobva ati wakudzokera kumusha? Ndikati ndodzokera kumusha noti ndokwandakabva. Saka apa ndodzokera futi mumashure pane pandanga ndasiya, pekuti ndichine nhumbu iye ndakabva kumusha ndichiti ndiri kunokumbira vana vandakasiya vauyewo kuholidhe yaDhisemba. Ndobva ndapuwa vana vaye, ini handa kuzouya kuno kuHarare, ndakabva ndangotora vana bva ndangoti nekwaMurewa bva ndaenda kwaMutoko. Saka akanditi tanga wasiya watsvagira nzvimbo kukambuzuma, nokuti kwaReni paka kwakusina zvikoro. Ndakatsvaga nzvimbo kukambuzuma ndikaiwana, ndikanotora vana ndikaenda kumusha. Ndadzoka kumusha kuya uko, ndakudzosa vana kuti kavari kunodzidza kuHarare, ndopakabva ati hakuna mwana anodzidza muno muHarare, ngavaende kwaMurewa. Apo ndine nhumbu iya nemwana uya nevana vaye, ndokuenda kunokwidza vana vaye bhazi kuenda kumusha kwaMurewa kwavo ikoko. Ndadzoka kumba kuenda kuwacha manapukeni emwana uya ndumure ndichichema kuti vana vangu waenda kumusha, ndandati zvavakudzidza muno muHarare zviri nani, ndichiwacha. Ndakaona achidzoka nebhasikoro kunenge kuma10:10 akabhanichwa gumbo. Ko gumbo raita sei? Semunhu wandisiri kutaura naye. Zvikanzi ndakamboningirika paKrisimasi kumusha. Ndikati kokubasa. Zvikanzi ndakutoenda kubasa nebhasikoro rake, ndobva aenda. Ini handauziva kuti kumusha kwacho hamheno paanonzi akatsika kudidi, bhasikoro akatoita rekupuhwa raainaro, ndoraari kufamba naro. Handichazivawo kuti vakutoita zvemashifti, nokuti ikoko patakawana imba anga asisaita zvemashifti kuningi kwacho. Ndasara zvangu ndaita ndichingochema ingoti mangwana ndoenda ndarongedza mabhegi rangu remanapukeni emwana wangu netuhembe twake, kokuti ndichidzokera hangu vana vangu vaendeswa kwaMurewa, ndatonovaperekedza kwaMurewa. Kuma 12 dzeusiku ndakanzwa bhero remota, pipi pipi. Saka dhoo ndandisingakii, ndobva angosvikovhura dhoo. Ndikati ko zvaita sei? Ndikati asauda kundirova, ari kuvhura dhoo zvehasha kudai. Apa ari kutsvaga tambo, haasi kuona neropa. Ari kutsvaga tambo yemagetsi, ndobva ini ndabatidza, ndobva ndatoona ndatozara naiti dhirezi ropa. Kochi munhu uye ari panze, ndobva ateera. Zvikanzi mama murume wenyu ndamuona uko kumagomo reHirozi achifamba achimisa. Zvikanzi ndarohwa pabhiriji apo nematsotsi. Saka zvinhu zvese zvandandinazvo zvatorwa, nemari dzandandatokorekta zvinhu zvandakanga ndasiya mumba zvekuBotswana zvatorwa. Murume uye ndobva ati handei, ndiri komureti. Ndobva atoenda nesu kuParire Nyatwa ndokunomurapisa. Ndobva atosonwa masitichi, panapa ndopa akatemwa nedombo apa. Saka laki nderekuti anga akapfeka zvinhu zvisingaoneke. Saka aifamba vachimudzingirira kusvika atokwira mugomo muya omozonodzika kuWestwood, obva azodaiwo. Ndopa akaonekwa neuya aitobvawo kuNaiti Club. Ndopa akamurapisa, ndobva tadzoka kumba ndokuchisara pamba. Saka aiti kana abatwa nehope ndainzwa kuti kororo kororo. Ndikati mwana wevaridzi. Makuseni ndobva ati ndakuenda kubasa, ndinotaura kuti ndozvakaitika. Inini ndobva ndati ndakunoudza ndakutoisa tsamba kubhazi kwakaenda vana nezuro kuti ndivaudze kuti ndozvakaitika. Ndobva aenda
ini ndobva ndasara, bva ndabereka mwana uya. Kwakuenda kubhazi kuya ndonoisa tsamba kuti akarohwa nematsotsi asi akandorapwa tinaye kumba. Kuya ndobva kwatoitwa mheri, ndobva kwatonzi inhamo. Apondeswa nemukadzi wake naamai vake naamainini vake kuti asare nemba. Imba ndoyaafira iyo iyi. Vaona tsamba pakatorara pachichemwa kunzi kunyeberwa. Handi kunyeba kuti munhu yafa, munhu mupenyu, kunyeberwa munhu atofa ndimai vacho. Saka kwakanoya hanzvadzi dzake mbiri naamai vacho amangwana acho. Iye atobuda aenda kunoningirika. Akanga anzi aende kuHarare hospital kunoonekwa maziso kuti hapana zvakakanganisika here. Aiwa, vaanga adzoka. Ndatobika sadza, vatokanda mabhegi papatove nefoundation yanga yakoko. Ndokwakandwa mabhegi, ndobva watenderera, bva vauya, bva wandosviko kungosvikopinda vagotanga kuridza mhere, vagomuona, vagodii, achitodya sadza randabika. Kudidi zvotaurika, vabva vati takuenda kwaIfiridzi, wamuonaka. Saka kwakabva mangwana acho, kwakabva kwauya ndinotosawira wandaiwirira nawo naye. Ndobva auyawo akati, kona iwe tateera katanzi wonzi wakaponda murume kuti usare nemba zvakadai. Saka akanditaurira zvakawanda zvakandibata. Ndobva ndati inini ndakumirira kuti apore. Ndodzokera hangu kwandakabva. Ndo maendero andakabva ndaita. Ndobva ndazongomuoneka, ndobva ndatoenda kwamurewa kwacho kunoti ininika handi muri kuziva ndiri mumaoko mevabereki vangu. Uya aita zvakanaka, ini ndaenda. Pese apa manga mune vana venyu 4. Vanga vachiri 3 kandi nenhumbu iyi. Ndakazodzoka ndozozvara wechi4 ndichitobva kumusha, ndichibva ndadzokera futi kumusha kuyo kusvika ndigare mwana uya achichatoo chimwana. Ndobva ndakati sekuru onai ndiri kutambura. Bva ndapuwawo advice nevamonzi, aiwe ndanomumangarira maintenance chimangara yevana 2 vachirega kumangara nokuti vakura. Ndobva ndauya kunomangara kuya. Ndobva zvanzi samoni bva ratotumirwa. Saka taitoti tiri kuenda kukoti, bva ndauya nasekuru vaye kubva kumusha. Ndauya nasekuru bva taenda kumba kwavo, taenda kumba kwamainini wangu kuBelvedere. Bva taenda kumba kuya. Bva ndapinda mutoilet ndichitora chinhu changu chekuisa zvinhu zvekugezera chine girasi. Akachiteera nehandibhegi neshamwari yakeyo, vakauya akarwisa ipapo. Mainini wangu varwara, ndavaendesawo kuHarare hospital. Akatirwisa achida kutema imba iyoyo nematombo. Akapinda mumba muya akatora mari yakanga iri muhandibhegi nechinhu chiya nezvinhu zvebva vadzokera kuenda kuWarren Park. Kubva zvangogara kuzoti kumakoti. Koti yakanomuti, iwewe unofanirwa kubvisa mombe 4 nehuma yechi5. Mombe mwana. Takatongwa nemunhu womurume. Takubuda panze akanditi iwe maboyfriend ako. Ini munhu wandisingazivi, semi ndinokuziva here, handakuoneraiwo nhasi. Ndivo vatonga vachidaro. Hanzvadzi yake namainini wake vakanga varipo pakatongwa izvozvo. Zvikanzi wanga usina chawakabvisa. Saka ndizvozvo zvaunofanirwa kuita. Akundirwisa nasekuru vai ndobva ndobva taenda. Hazvina kana akabvisa. Maintenance iya yakatora gore rese asingabvise. Bva ndazonzi ndiitwe zvedirection yekuti anobatwa kubasa. Apa aibvisa akabva ati ndinotambira mari shoma, atauriranawo newekubasa. Kwaitobviswa $7, 350 pavana 2 ava vakuru vazouyawo futi kwandiri. Vakati tiri kutambura. Pandakugara nevana vangu kusvika ndazoti sekuru ndakutonotsvaga basa kuHarare. Ndinosvika kupi?
ini ndisingawani kana sipo. Ndobva ndauya ndairoja nevana vangu kupi ndichiroja papi ndichirera vana vangu. Ndototsvaga musikana ndikawana basa kuna sekretari waZvobho uko wekuruka majuzi, ndatoriwana kuemployment. Ndaitosiya vana ava ndakira mumba. Vakuru vaenda kuchikoro, vasikana ndakira mumba, ndoenda kubasa kuya, ndodzoka ndonotsvaga musikana kuEpworth, ndamuwana ndauya naye, haana chaanogonawo, ndikararama upenyu hwakaipa kusvika ndazongoona kuti hapana chiri kuchinja. Akazoti nini ndiri kuda vana vangu. Yanga iri Christmas. Ndandagara 4 years. Hapana anotaura nemumwe kana chino kuti hapana chandaiwana. Ndikangonotoroka $7 ikako, imwe yacho handida kuitora ikatozonzi yakasarendwa kuenda kuhurumende nevanhu vekumaofisi kuya. Saka ndobva ati yanga yaDecember, ndobva anondimhangarira. Zvikanzi handipe vana kuti ndionewo vana. Saka ndiri kuda vana. Inini ndobva ndaenda kukoti kuya yakatongerwa kumufakosi nemunhukadzi. Yatongwa kunyaya iyayi. Ndobva zvanzi aiwa munopota muchimupawo vana. Ndikati uyu ndakamuudza kuti iwewe nenika takarambana. Asi pavana apa tinosangana. Asi haana chaanoita. Inini ndozvinondidi. Ndikamutsvaga anenge autondirwisa. Akaziva kuti ndogara apa, anouya ipapo kuzondiitira noise. Saka inini ndichizotama nevana ava. Zvikanzi aiwa, yezvino haachazviita, mupei vana. Ndichibuda futi panze. Ndikati inini ndinoti tikapinda mukoti tikatongwa nemunhurume anoti boyfriend yangu. Ko nhasi tatongwa nemunhukadzi uyu. Igirlfriend yako. Tabuda panze. Aneni futi kundirwisa. Apa iye atove nemukadzi, atove nevana vangani? Atove mukadzi uyu atove nenhumbu yechi4. Asaingoramba achirwisa. Nanhasi kana tikasangana hatitaudzane ndezvekurwisa. Akutondikurira kuti inini ndaita urwere. Ndozvanondikurira ndine cancer, BP, moyo, sugar, ulcers, ndiri positive. Ndozvanondikurira nazvo. Kare chaizvo zvasingaiti zvese izvi muti munoona skin ndakatombodai gumbo neruoko. Ndaigona kuuya kureview kuparire nyatwa uku ndakambozvimba dumbu kudai ndikaboorwa apa. Ndichidhirenwa mvura kuparire nyatwa. Vana vari muno muHarare, vana vanoenda kubasa. Uyu ari kuBotswana ariko, asi hakuna chandinowana. Uyu akazomboenda kuTurkey yakuUK aitoenda kunana Tanzania achinotora dzimota achiuya. Asi kana sendi kana foni zvayo. Tisati tasvike uko. Sandila kudzidzisa kuti vana ava makazongopedza kuendesa kuchikoro, kurera mega. Ndaendesa kuchikoro. Akazoti muna December muenda mupa vana. Akatora 2. Akafa uyu nemukomana uyu mukuru. Uyu mudiki mukuru uyu nemukomana mudiki ndobva avasiya. Ndobva aenda nawo kumusha uChristmas. Saka aifamba achiti amai vacho vakafa. Kumusha ikoko. Paakandodzoka akabva anomhan'ara futi. Zvikanzi mukadzi uyu ndikuramba njumba maintenance. Iwo mwedzi wacho usati wambopera. Ndikuramba njumba maintenance inini ndakugara nevana vangu. Vana vatati vaenda kuholiday. Zvikanzi nekoti mupe. Asi vakadzoka unouya uchivhurisa futi ndobva ndamupa vana. Mwedzi wezvikanzi mwana mumwe musikana ndobva atumwa netsamba. Ndaigara naye tsamba iyo yakazorasikawo makore apera. Ndaigara naye. Zvikanzi enda unopa mai vako tsamba.
Saka akauya netsamba iya zvikanzi ndoverenga tsamba iya zvikanzi kana ufambe nemwana uyu nokuti aivhunduka iye akazofa. Kana akarara anovhunduka, kana paanorovera achiita sevanodanda kubuda, ufambe naye. Mwana uyu akandiudza kuti kumusha kwatakaenda uko kune kwandakaendeswa kun'anga. Saka mbuya amai vangu ndo vainzi varoi vakafa, ndo vanenge vachikumutsa kunoroya. Ivo vakanga vari vapenyu vasati vambofa, vakazofa 2004 ambuya vangu. Saka urwere hwemwana wainzi waibva kumusha kwenyu mimi? Unzi kubva kumusha kwangu. Kuna mbuya vambuya? Hanzi ndo vakamuroya, ndo vakafa vanomutsa kuti aende kunoroya. Kumutsa imimi? Kumutsa mwana wangu. Alright. Akazofa uyu. Ndobva yanzizve, asi ukanobata kana wafamba kun'anga, ukanobata zviri zvekumusha kwangu, uya nemwana tiende kunomudi, kunomurapisa. Apa kunditsvaga kuti vanondiwanira papi, ndo zvaivopo. Saka zvinhu zvakabvira makore ekuko kumashure. Kuma 80s ndokwazvakabvira dambudziko ravo. Imimi ndo pakatangira nyaya kunzi imimi muri kukanganisa vana. Uye futi apa ndobva ndanzi ndini ndiri kuda kuti ndisare nemba yekuWarren Park. Ndopazvakatangira, hazvina kumbotanga kuti manje asi nekuda kwekuti oinda handisina pfungwa nazvo, ndaingoti kutaura zvichapera. Handa kuziva kuti nevana vandazvara vandarera ava vachanzarwa. Unzi vana endai, iwewe mukuru enda unopuhwa mari yekuti vana vaende kucreche, ndichazovadzorera amai vako. Ndopa Maria haina kwayakadzoka. Ndakauya ndichinibhadhara ndini kucreche kwacho, ndaudzwa kunzi pacreche yakati. Ndikanobhadhara, pakaperera mari, ndo pakapererawo creche yacho, havana kuzokuenda. Vakomana 2 aya vari vaviri. Musikana uya ndobva auya akati, amai, dai masiya isu vahombe, matora vadika nokuti tiri kutambura. Saka isu mukatora vadika ava zviri nani. Saka ndakabva ndazotora vakomana vadiki vaya ndakugara navo. Ndo pacho pandaizovasiya ndavakira mumba. Ava vakuru variko, vakuru vai vakupota vachiuya kumba tatambura. Kusvika mudiki yakutonzi hanzi roorwa. Mukuru yabva akurohwa grade 7 aida kuenda kunoita form 1. Akurohwa netambo dzemagetsi, achirohwa pakavakwa ground pakatangwa zviya zvekunzi vhura vhara zvemabhuku zviya izvi paIndependence. Ndobva akurohwa netambo yemagetsi. Vanasikana vafanirwa kuenda kuchikoro vanofanirwa kuroorwa, ende aigara achizvitaura. Ndaifunga kuti vakomana ava ndo vachanyatsodzidzisa vachiita chaizvo, asi hapana. Mwana uya abva auya kumba zvikanzi mama ndarega kubhadharirwa mari yechikoro, ndanda kugara kuGlenview. Ndobva ndamuti aiwa, kana ndabva kubasa iwowo uya Saturday taitenga mastembi kupost office, ndokutengera mastembi. Ndobva ndaenda kubasa, ndobva Saturday yasvika inini mbva ndanotenga mastembi kupost office, bva ndauya nazvo iye achiuya. Ndobva ndati sorako mwanangu, paipai ndakanga ndaita hasha, pane pandakandamurova. Ndanzi kanzi ane nhumbu, iye mwana asina. Ndikamutsvagira vamwe vakamutarisa vakati haana kuti haazive mukomana mwana uyu. Ndobva ndamuti sarudza hembe dzandisisa kwane dzese utore, ndokumupa bhegi rese, ndokuenda nemarisiti aye kupost office. Kumanheru baba wauya onopfugama kuti aratidze baba ndabhadharirwa mari nani. Mwana ndiye hovo, zvese sarai. Ndobva atiza bvaenda kumukomana iyo anogara naye, kwakazoita mwana akaremara wa 88. But akagara 5 months asina kana chii. Akazoita mwana asungunuka, mwana akaremara, hatauri, anozviitira tsvina, anodini. Apa anga asati akudii,
ndozvakazomuita depression. Mwana wenyu musikana. Mubvana wangu mukuru iyeyo abva andomhangarirwa. Inini ndakati ndazonzwa uyu musikana uyu akaenderwa kuchikoro futi akanopuwa tsamba kuti amai vako, unopa tsamba yeamai vako, ondipa tsamba yemwana ndovhura. Zvikanzi ndanchifunga kuti mwana ari kwauri. Zvino ndazonzwa unzi ari kuchikoro uko ndokwaari nemukomana wake. Ndafunga kuti ari ikoko akatizira. Handichaudzwa zvekurohwa uye ndiwo ndiudze kuti akarohwa. Ndipo ndakatora musikana webasa nemwana iye wangu iye auya netsamba. Handei. Pataenda usiku kuWarren Park, mabhazi anga asinganetseka maUnited aya aingofamba chero nguva. Tasvika kuya iye achangosvikawo kubva zvake kudoro neshamwari yake. Patorubva kubasa omboenda kudoro. Totaura zvikanzi hazviite kuti tiende kunomutora pachikoro ipapo headmaster yeyo. Ndatotaura naye saka ati anomumonita. Ndikati anomonita chiko munhu iye zvanzi ndewekusirovera ko akamutiza mwana mudiki uyu achimusiya. Ndobva aramba kuti ndiende ikoko. Saka tida kuti tiiti nekuda kwekuti nguva yedu. Nguva. Kuti tisvike pakuti saka vana ava imi macho makazowana mukana kuwanikwa zvakare mukabereka zvakare. Uyezve chakazoita kuti vana venyu vasvike pakuti aiwa amai mimi zveshuwa hata mati zvakabva kare chinzi mimi mukunzi munoshandiswa neuro yekumusha kwenyu. Saka tida kusvika pekuti vana vakazosvika pakuva convinced vachiudzwa izvozvo kuti mimi muri muroyi vachizokusiyai. Ndopatida kusvika ipapo. Ipapapa inini ndakazowanawo mumwe angati anoda kundiroora. Asi ndanga ndangoti ina hazvichaita nokuti ndanga ndaitwa maoperation 2. Ndikati hazvichagona ndakabviswa tube yekuku. Saka kuti ndiroorwa hazviita asi ndaita nhumbu yemukomana uyu ari kunhingi uyu. Semunhu ndanga ndisingaite zvekuti apa. Akati ndoda kukuroora, bvisa muchato uyu. Muchato iwoyo ndakatoita zvemajubricate. Iye muchato anawo. Zvabva zvaningirika iyeyo hazvina kumboenderera mberi. Ndobva angondisiyawo futi. Ndine mwana iye akazorwarawo hake akazofa. Ndikazosanganawo nemumwe ndewekuno wandakazoita last born yangu musikana. Saka mukazobereka vana 2 vamwe. Saka vana ava vese vanditi vaimboenda kuwakoma wafanike kuna hanzvadzi pachikoro apa nokuti pedyo nepamba apa. Ndo mavanoudzwa. Angoita chakati kunyanya pakazofa nongoti 2005. Apa ndaingovatengera hembe ndini chero vachienda havo kubasa. Chero vakuwasha vacho ndaivatengera. Nino ndaizviwanira. Upapa 2005 yazorwara. 2004 ndo yakarwara musikana uyu akaita 4 months chete. Akatanga kuti mama iye akatengesa imba. Ndobva aenda kuRemembrance nabhaya wake vari 2. Ndobva asvika kuRemembrance. Ndobva anzi komauya muri 2 sei? Komukadzi zvikanzi akafa munguva yehondo. Saka mufaira maitaura vana vangani? Wenhumbu uya haapo. Vake ava vazvara nemukadzi wake havapo. Ndobva anzi pavana ava chitora mwana 1 aende kumusha kwamai vake anopuwa chitupa. Kana apuwa chitupa ofambira death. Zvikanzi nguva yehondo kwakusina madeath. Zvikanzi pari zvino ofambira death. Zvichataurwa nemwana iye nechitupa ichi nehama yamai vake. Ndozvetinodii. Ndokuti tikwanise kudii kukuita change of ownership yekuWarren Park iye. Akazosarawo pedzesaka iye. Ochinja zvake zvaakuitawo zvinomuitira kuti asari achidya mari muhomwe. Saka mwana uya ndo akafonera uya kuno kana wapedza basa. Aishanda kwaEdgars mutaundi. Ndobva aenda kuWarren Park. Iri Saturday. Ndobva abudzwa kunzi iwe inini ndatengesa imba yangu. Asi unoenda paBelvedere yapo naambuya vako. Wonopuwa chitupa.
kana wapuwa chitupa wogadzira death certificate, uya ndopaakavhunduka kuti death certificate rani, zvikanzi raamai vako. Zvikanzi amai vangu ndondoti vakafa nepamusaka pechidanga. Chidanga ichi here, ini ndikutoda 2 rooms dzekubheki. Mukandipa 2 rooms dzekubheki, ndinoisa Roger iri kadhi ravo iri rekukebs, ndinoisa mari yavo, vakauya vanongodi ndomavanoisawo futi mari yavo yavanetitumira kuno, ndinongoisa imomo, vakauya vanozodyawo mari yavo iyo. Kwete zvamura mwana ari kutaura wechinamba 2 musikana uya ndopaaka uya wekunzi kuroiwa ndopaakanzi iwe unoda kungwarisa, uchazviona da uchata nemukadzi wangu. Mwana uye ndo akanga ane cellphone, ndobva afona kubhoswana. Zvikanzi amai muri kunzi makafa nekuda kwemba, imba yakatengeswa, saka baba vangu kuti hanzi inini ndifambire dhethi, ndoda kuuya ikoko ndinyatsokutsanangurira nyaya. Apa ari kutaura ari mumba imomo, baba vacho varipo. Ndikati aiwa ineniwo ndandatogara ndida kuti uye utakure zvinhu zviri kuno. Ndobva uya hatina kurara nemwana, akandiudza nokuti murume wake anga achishanda kuRailways, aingowana tiketi rekuenda nekudzoka, aiuya netrain. Ndobva auya ndokuchitsanangura, saka vakati vari kuda kuchata nemukadzi wavo, uchazviona. Zveshuwa akazviona paakauya ipapo akutodai mudumbu hongu hangu, inini hangu ndobhilivha kuti anga positive. Ndo zvakamuuraya nokuti ndakazoteera andifonera zvikuti mukoma ari kunzi ane mafaiba mudumbu, akazvimba dumbu, iye iri nhumbu, iye wokurwara pfungwa. Ndikauya ndokuwana uyu unzi ndizvozvo iyewo kwemurume wake kwafiwa kumarondera, taenda kunhamo. Patiri kudzoka ndichiti ini ndida kunokorekta passport yangu yanga yapera, iye achiti ndoteera mangwana. Paari kuuyawo inini ndabvawo kumapassport, ndiri kusvikawo pamba pake kuQueensdale, iyewo ari kutobuda umba achitaura pafoni. Zvikanzi mama kuri kunzi kwasungunukwa mwana, asi aenda kuHarare Hospital semunhu anorwara nechi, saka imimi muri kudiwa ikoko. Takamukira kuenda kuna 6 kunopinda kuHarare Hospital, ndoona akabata mwana. Chandakangogona pandakangomuratidza kuti ari papo ndichiona achiyamwisa mwana, ndakangosvika kufugura kuti ndione kuti munhu here chii. Iye anga achinzi mafaiba, akuzonobuda mwana, kuona mwana ari normal. Nesi ndiyakazoti aiwa mwana ari normal. Akabva auya nokuti anga akanditarisa zvese zvandaiita. Ndobva auya akati semunhu anomborwara nepfungwa ndozvaakaunzirwa kuno, chitoendai munotsvaga mari yekubhadhara. Kwakusina kakunyoreswa kana chii chekutenga. Mari dzangu dziye ndo dzaingotorwawo newe, tongoti ingoita izvozvo, ingoita izvozvo. Zvinhu zvataita tiri wangani ndondonzi ndouraya, inini ndouraya Charity, ndouraya Charity. Ndakarera mwana wake waakasiya, vanga vari 2, mumwe uyu akabva torwa naivo sekuru, mumwe uyu mukomana ndoandairera nokuti akagara ari mumaoko mangu. Ndikagara naye mwana yeyo, aiti kana mai ake akauya vakamti mhoro, anotongodai ari pamakumbo pangu, anga asingabvumi mai wake, asingavade. Asi nhasi muzukuru wangu yeye haachandione nekuda kwokunzi ndinonzi ndiri muroi. Ndakauraya mai vake kuda kwashe, kuda kwashe. Saka mwana wangu akati ndobati amai chiendai munogara kumba uku mumbonorera uyo ane mwana uyu, mumbomira kuenda uko. Ndikati ewo, pandagara ndakaita masvondo 2, rechitatu
ndoti ndiningirike ndidzokere kuwaterfalls kwandanda kugara nevana ava ndaunganidza manje kuti vangu vaviri, uya welast born yangu musikana nemukomana nemuzukuru uya taenda kuwaterfalls. Ndakuti ndotsvaga musikana ndivadi vasare naini ndidzokere kuBotswana kustendi yake iyoyo paive nekaboys kaya karipo. Ndobva kwanza mbuya wangu wakafa wakatovigwa, ivo vaive kunzi Muroi vakatovigwa. Vamainini vafona vakaenda vakanoviga vakaita zvese. Mainini vangu nemurume wangu uyu vanodi pana paine zvinoshandiswa inini ndozvandakutobhilivha kuti vanoshandisa vese. Ndo vazoita kuti vana vangu vabva vazonditi hapana kana anofona kana anodi kana ndikati ndiri kurwara. Izvozvi ndakavati ndandati ndiri kurwara ndiri kukaranda. Kubva kufa kwakaita amai angu ndagara nawo 4 years munomu ndichiroja vakangoziva kuti ndiri pano ndinopa dzingwa. Ndabva naamai angu kumiruko ndakakugara ndaigara kusho kunze kumayambara. Uyu munhu akazokudza akazouya achindoona kuzengeza amai vanga vafa maina ndakurara pachipatara pahospital paya pandazotorwa nemwe mukadzi aiziva amai vangu paivaonawo muhospital imomo. Akati handei kumba ndokwakazouya vana bhojongora vaye vese ndakamutangira ndichiri muICOT umo ndichimufambira. Tilda ndakaita 3 years handikwanisi kuwana Tilda panyaya dzangu kuti inini ndoda kuziva. Ndanzwa kunzi ndaburiswa paFacebook ndichitonzi ndiri muroi, amai vedu varoi vakadidi. Hapana munhu anobvuma. Vanhu vepapa vototaura kuti vanonzi vakauraya mwana wouyu mwana wangu uyu akapondwa. Ndakanochema kudombosha uko ndikaenda ndiri ndega pandakabatwa shuga 2017. Vamwe vese vachiti tichateera ivo vasingateeri. Kudombosha uko akapondwa. Mapurisa ndo akazoti tafonerwa nevanhu vokumaraini kwaaigara nemwana wacho. Ini handikuzivi. Mwana anga akadonha zino achinzi akadonha. Zvikanzi mwana haasi kuvigwa. Anotozovigwa after 2 weeks ambonoitwa postmortem kuHarare. Akazonoitwa postmortem ikoko ndaionekwa sekunge hamheno. Ndichichema ndega nditi mwanangu uya uchemewo mwana wako. Zvikanzi kuchema kana usachema zvakangofanana. Ndazoziva kuti ndiri kunzi ndindauraya. Kuuraya kwacho ndo zvakunoita here. Ini handina pandakamboenda pang'anga. Ndakaenda kune imwe n'anga kunonzi kuiuko kubudiriro. Ndikanzi mai kana muri muroi chipikiri chendai munorovera pamutapo. Muti iwoyo wakazara nezvipikiri. Muroi andakarovera anofa. Ndofunga ndakarovera kanokwanaka chepamuti nechepasi. Hapana nanhasi ndiri pamai vangu vachiri vapenyu. Ndaitambura naamai vangu. Hapana kana munhu akauya. Musi werufu mubvana wangu nemuroora mukuru ndo vakauya kumusha naamai nini ivavo. Takazotakura kuenda navo kumusha kundoviga. Iko zvino ndiri kumanikidzwa kunzi hande kunogohwa mbatya dzaamai vako. Ini ndinogohwa mbatya here. Handitiwo ndowanogohwa. Ndaiti uku ndiri kuchema uku ndiri kunzi wacha. Zvinhu zvavo zvinowatywa. Ndaiwacha ropa. Chii vaibuda ropa vachinzi vandaitwa pap smear ndikashaya mari. Mwedzi miviri yese ndichiwacha vari muchitunguza hospital. Ndikatenga mamwe mapamba ari mumba asati apera. Haana kuzopera. Vakaasiya. Ndaimbopota mazambia nechii ndisina mari. Saka muri kurarama sei? Ndinorarama upenyu hwakaoma. Ndinorarama nemari. Chomukuona zvakaita maoko angu aya. Ndinenge ndichishanda kutimba tsangadzi. Ndoita sei? Ipapa handichagone nenguva yandagara pano. Handichagoni naro. Asi handina zvekuita. Mishonga irimo mumba umu. Matablets ndinotambura. Pamwe ndambotengerwawo kana nevekuchechi kana nevani ndaimboyamurika pataipuhwa napurezidendi tuma 27,000 tumabhondi tuya utu.
ndaibatsirikana iye zvino hapana ndigoti rendi ndoti kudya Rent yacho yemari mapiritsi $40 panapa. $40 kuti ndiendewo kune dzimba svinu. Ipapa iyo vaimbondinyebera vatsvagirei full house kunonzi kumadokero uko, ndinovabhadharira rendi, kuda kuvatengera zvinhu zvemagetsi, mastovhu chi. Handina hembe yemwana pandiri panapa, madhenda angu iwaya ndiwaya, handina hembe yemwana kunze kwaakafa uyu. Naiyo kurwara pfungwa ndiye aimbonditorera mazitya, aimbonditengera kare hembe dzese, hembe dzangu. Nyamwe nevana vamakazoita musina baba havakudei futi. Vanotoningirika ikoko. Right, mama, regai tipedze kuitira kuona kuti gumbo harichaiti zvakanaka. Tida kusvika pakupindura chirongwa chedu. Nyaya yenyu inosiririsa, inorwadziwa. Handina baba, handina hanzvadzi, handina mukoma, handina munin'ina, kurarama kukadai. Nyararai guku, nyararai. Pandakamboiswa natapfumanei papanyuzo ipo munaivo zvakasvika kuko kumhiri kwemakungwa, ndakambopuwa $50 nemumwe akabva andibloka, ndikapuwa $50 nemumwe. Pane vamwe amai, ndine stovhu iri mumba umu, gore rapera iri, ndine foto yacho. Vakanga vanditi uri sei, vanogara vainditi munin'ina, ndevekugweru asi vari ikoko. Vachinditi, ndikati ndandichishandisa chimubve ndochandiri kushandisa, saka ndiri kunzwa zviri nani, zvikati ndochidawo. Ndobva ndaenda kupost office ndikanonzi mutenga cell tape, muchazotenga cardbox pano papost office, zvonamwa chodi chotumirwa zvinogona kuita $21. Ndazonotenga chimubve chiya, ndikatochitora foto, ndaenda kupost office. Ivo manje bvavati ndega ndikutumire $40, vakanditumira $40. Gore rakapera zvino hachatauriwo neni. Munhu anongofinikana neni, inini ndokurarama kwangu kufinikana nemunhu anofinikana neni. Akataura nhasi, akandida nhasi, mama wangu kana gogo wangu, mangwana hadi kundiona. Anditumira $40. Ndikati regai ndiende, ndinosvika nechinhu chimubve chiya, kupost office. Regai timboona maneja wedu, regai tione maneja wedu. Vazoti hazvisei, hanzi ichi chakakurisa. Endai pamhiri apo. Ndaenda pamhiri paya, ndobva ndanzi $200 US achiende neshipping, hachisi kuenda kundege. Tumushonga tunenge twakadai turi mukapepa ndo tunobhadharwa $21. Mukadzi nanosataure neni akazonditake, aiwa $40 yacho shandisa zvako. Ndobva ndakatenga stovhu yangu iri mombo mutuplets yegasi. Pakawana anoti anoda kugadzisa nyaya yekuti zvibude pachena kuti zvosva muri muroi, munoda here guku kunzi bate kana tsvimbo iyi? Wangu ndinoda, izvo ndinoda. Kana ndiri muroi ndichifa ndofa. Tapumana yakandiendesa irimo mishonga, umapepa emishonga. Akandiendesa kuGlenview, akazondifonera kuti kaenda kuGlenview uko kuna mbuya ivavo. Mbuya avo ndo vakabva vati aiwa makatemerwa nyora. Ndikararako ndichinzi ndiri kuparwa nyora uko. Hapana pazvakachinja, handiti kwane makore mairi. Hapana pazvinochinja. Apa ndakambonzi kare kwandakanzi ndakamwaiwa mvura yezvitunha iko kwamurewa ikoko, ndoko ndakamwaiwa mvura yezvitunha. Koko vana venyu mati vamwari kunzi vanenge vachiona, mune mashoko amuda kutaura here? Vana vangu ndinongovati Mwari ngavaitire zvakanaka, Mwari ngavakomborere nepfungwa dzavo. Kurera kutakura 9 months ndichitambura, handina mwana nababa vakamutengera hembe. Ndinokutenga kupfekedza zvoti hembe inopfekwa yakadai, chekudya chinodyiwa chakadai. Nhasi ndokuroya, ndakandore charity
ndouraya kamwana kadhiyana kandisingazive kwakakahurwa nekwazvakaitwa, ndokauraya. Ondipa mwana wake ndomuchengetera, ngasingapinde chikoro, ndichidonzva nemudonzvo ndichitsvaga nzvimbo yechikoro. Nyararaimo. Azvinei, Mwari ngavagonere vana vangu, ngavararame munyasha. Vanondiudza, mumwe ndakaona paWhatsApp achitaura kuti inini handingamboita amai vakadai varoi. Ndinotori naamai vangu, mother in law ndo mai vangu, ndo vandochengeta, anochengeta mainini wake nababa mudiki wake uko. Mumwe uyu mumwe arimo muGlenora umo, hamene zvaari kuita. Vanodini? Kana anoti weregai tingoitawo kasurprise birthday kaamai havaite. Ndinotoudzwa nzi ningi iwe ndakukuitira birthday rakadai zviya zvekuti zvindirwadze. Ina hazvichandirwadze, ndine chirwere chemwoyo, hazvichambodirwadza neBP nekenza neshuga. Nyararaimo. Ndizvozvo zvandakapuwa naShe. Ngavagarike, ngavasare nerugare. Inini ndinovigwa nemabhanditi, vasambouya Rekezai pandino. kuita shungu. Rekezai kuita shungu. Vasauye zvavo. Mm. Vanouya papi? Vanenge vandiona sei? Nokuti kana kuchipatara chaiko havandivingi. Makore mangani ndichigara paparinyatwa apo kusati kwaane COVID, ndichidya zvimichero zvenhingi zviya izvi. Munenge patori nevamwewo nedambudziko serako, vabva vakureva nemurwere wavo. Tichidya izvozvo, chirara pamabhenji. Ndinovimba vari kuona vanhu veZimbabwe, mimi chiregedzai kuramba muchichema, chiregedzai kuita shungu. Hapana wandinoti ndadai, hapana wandinoti ndarwara. Ndakaona mumwe munhu, pane vakapondwa sekuru naambuya, ameno vekuku. Ndikaitumira mapupu, ndatanga kuiona, ndaitumirwa kunzi vaponderwa kunzi muri varoi nevazukuru. Ndikatumira mapupu kuti ona vamwe wangu ava varoi vava. Kwainga vamwe ndovanzwa vachipupura mumaredhiyo. Kana mune mimi vanhu, inini makadai ini, vanopupura kuti inini ndinodya vanhu, ndinodai. Ko inini ndinodyira papi? Kare ndairara ndakagara, nemasikati ndakagara. Ndoda kuona pandinomuka kuenda kunoita uroi. Hapana pandakaona. Ko zvangu zvakatsipikwa mutsipikiro werudziko. Aiwa, ndazvinzwa gogo. Muri Zimbabwe ndiyo nyaya yatanga tinayo pano. Nyaya yagogo Ngani, vanga vachipa nhoroondo yekurera kwavakaita vana, vachipa nhoroondo kuchengeta kwavakaita nekutambura kwavakaita. Ndofunga handina mashoko akawanda handinogona kuwedzeredza nekuti inyaya inosuwisa. Gogo ari kuchema wachiti kana pana angagonawo kuti zvibatwe kuti ndinoroyawo, uyezve vana vangu kana vari kuona, dai Mwari avaitira zvakanaka. Asi mashoko eshungu, shungu dzavo dzinosvira kudai vana ava vagona tsvaga mai vavo vari vapenyu, vazukuru vavo vatsvaga amai, nokuti amai ava kana kuti gogo vari kurarama upenyu hwakaoma, vari kugara vega pano. She's almost 70 years old. Hapana ari kuita look after her. Saka muri Zimbabwe, it's a very sad story. Tinongovimba kuti vanoda nemwoyo wavo vachasundwawo kuti vabatsirane nagogo ava. Uyezve tinongoshuvirwa kuti kana kune vana vavo vanga vachinzwa nhoroondo kana vari kuonawo, ndo upenyu kurarama mai venyu kuno. Havana chekudya, kugara chaiko vari kutotambura kugara nekuda kwokuti gumbo riri kuvarwadza. Vane zvakawanda zvavatsanangura zviri kuita munyama yavo. Saka muri Zimbabwe, ndini wenyu Sokostina kana kuti Pelagia Kwamupurwa. Ndanga ndauya kuno kuzoti ndite nyaya kuno kuWaterfalls, ndo nyaya yatanga tinayo. Musakanganwa kulike, kufollowa nekusubscribe. Until we meet next time.